kunzwa. Baba. Yo. Baba, asikwera munhu. Asikuya wangu. Tatsenga tara. Tamurasa. Chirafu, I told you about Soko. The malepas aya. Pane mabiri bobe ari kuitika chete. Bara unonterera. Tapodza tanyura. Mawani baba. Iwe. Soko mawani wangu. Iwe. Mutasara kane malaptop aya 3 aya. Arambegi wangu. Saka ndedu wangu. Tatopinda. Saka zvakabhadhara. Ko iyo. Ona kapakanyorwa apa. Padiwa pasta kapo. Tatopinda basa kapo. Ko pasta vipo varipi baba? Iyo. Pamwe pasta wacho atori off wangu. Kana tari kutorwara. Baba, munogona ta pasta rememe. Saka inini mind ndiri chipa. Iwo naso nongori brother. Nemanza yangu indingaite brother ere. Alright. Saka iwo uri assistant pastor alright. Uri assistant pastor. But keyboard ka andinogona urowa keyboard wangu. Ndokuchika kwedu ka pastor mandepu. But inzo wakwaya kasho baba. Iwe. Kanoita kuti ndidoko atorera bhegi wangu kakwaya kwacha. Munenge mune mhene baba. Hande mukati mu baba. Tinozvionera baba. Makadini munhu washe. Makasimba here. Taona ukapost panza. Taona ukapanza pakanyorwa kunzi pari kutsvakwa pastor wanted. Saka tati tipinde tizinzwire pano. Yes. Tine service. Pastor wedu avasikunzwa zvakanaka. Rabbi, Rabos, Riversend, Pitsend. Saka aripi former pastor wapano. Amai, taurai tinzo kuti nasi vatendi vaunganidza mari. Hallelujah. Mari yedu ita you 100 Ziggy? Ndimunamatire zvezvi. Yellow, blue, red. Waenda kuhospital. Saka munogona kungotenga yenyu now. Okay, yes. Okay, ava ndi assistant pastor vangu. Vanonzi Giraffe. Hallelujah. Saka nasi tine tuma pastor. Hallelujah. Hallelujah. Chiendai munochinja uku. Yes. Katuomberere maoko assistant pastor Giraffe. Mambo ve keyboard. Vanozikana kwese. Dubai, China, Congo, France. Vanomuziva ngatimuomberere maoko again. Right, maridzo yedu yanhasi vatendi, maridzo yedu. Tinoziva zvakaoma mastreet umu, zvakaoma munhu wese zvakamuomera. Asi musabvume kuomerwa. Itaise mukadzi wekusara nefulawa chete nemafuta. Akanzi nairiya handibikiro chingwa akanobika. Akapa Eriya akadya. Iye akazosara nefulawa yakawanda isingaperi. Mukadzi uya haana kuramba. Nekuti aibhilivha muna Eriya. Aiva nefaith muna Mwari naEriya. Saka imi ndinoda kuti muwe nefaith. Mandiri nemuna Jehovah umu. Saka taisa merchant code apo. Munhu wese pombera cash momo, pombera bag momo munamba dziri apo idzi. Hazvinei kuti uri mwana here kana kuti uri chembere kana kuti uri sekuru. Isa cash yako sida takuda kuti side. Seeds. Seeding. Assistant rova keyboard vanhu vachisida. Yavanguva yekusida, sidai.
Baba Mandevu. Ramashaka, Eco Cash, transfer, inbox, mukuru. Skrr. Ah, Giraffe. Maria iswere, Maria pinda here mfoni. Iyo. Foni yatopera moto wangu, nokupinda kwa message ya mari wangu. Zabuda wangu, teta mari wangu. Foni yatodzima? Hata utofana utongobva panapo. Fast. Hello, ko. Makutitiza asi. No, kutiza chi manje baba. Triple. Ko mazesa mention code you say. Hata chingweta kuti zvichikiseka. Plus kuti vanhu va familiar na pastor Mnyuwani Oh, saka Maria budere. Assistant ndiane phone. Don't worry. Mari ripo. Yeka tiwani. Giraffe bye. Tiza. Imi. Baba. Baba mane pachkoro. Baba mane papiro. Naga birwa utsem hey naga chema mawe hey naga birwa utsem hey naga uwa woshi hey naga birwa utsem hey naga